yero gororo, yero zimuroi, yero zimondi, yero zigananda, yero zimpoko, yero zidumdum, yero zigoritoto. Kuli NTV atibatikeze chopu mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Ndinatsimba mutota anodzoka kwamuri nefeedback. Takatenderana kuti tifambe udzanei, fambe udzanei, nokuti rumwe harikombi churu. Tsamba yedu iri pakati pokuti itaipwe igoitwa proofread, tozoita upload to you. Carrying over from where we are, pane zviri kuitika kuna Ngwena. Chokwadi bvu, zhoweza Togo, Ngwena mumvura, ya nyadzi dzinokunda rufu vakomana. Zvichingobva naye bombshell Geza asina chifuva. Hongu ndiye bombshell Geza uyu akataura nezvokubirwa kwama-elections kwaita na Ngwena nefazi yake, zvikanyadza nyika, nyaradza nyika yese kuti mwi mauto aramwa. Ichokwadi vanotova right varamwa, nokuti nyadzi dzinokunda rufu. Mubvunzo wasara kuna Garwe ndokuti ndomwe chete, ndokuti ndiani kowapisa imba yako? Mindiro yoti ndi bombshell Runesu Geza. Mere puru tava chipatapata muZimbabwe. Garwe roshaya pokubata. Ndakakutaurirai Zimbabwe, ndakati pasi pafengwa wangova Mwena, miromo yavakuru haiwiri pasi. Vazhinji venyu hamuna kunge manzwa kuti ndiri kuti kudii, asi paya ndakambokutaurirai kuti tinoita inonzi reve tindike, reve tindike, ndiko kutaura kwavakuru. Zizi raedzerwa, meso dzondo, mushanaje, meso dzita, handitione iwe Ngwena. Manje akakutaurira kuti Ngwena kumvura haingagari pavanhu, yezo mauto akuramwa iwe Garwe. Hatina tsitsi newe kana kamwe chete. Vaidzivisa mastrike vaya vakurama, vaidzivirira uori hwako hwese huya vakurama. Yezo munda wavhurirwa makudo, chirega uone zvichaitika. Ndiani angada kufira nhoko zvezvironda sembeva? Kufira here mafufu segonzo? Aiwa, kwete. Iwe Shabangu wako, nasikoti wako, nachivayo wako, mogara mchingofakanya mazinyama anemanda, vamwe vakaoma miromo. Nokuda kwako here iwe Garwe, iwe here chete. Ndiwe murume wega here munyika inonzi Zimbabwe iwe Garwe? Kwete, isu tiriko, tiri varume. Tiri varume vanonzi varume, kwete varume vapamatoileti. Ndakakuudza, chirega uone onyondokera mumwena uyo. 200 here pei yese isingakwani kana school fees yomwana. Iwo chipati vayo asina kana grade 6, makunungu emari zisingamukodzeri. Noudofo hwake here iwowo. Iwe Garwe nyara. Sei usina nyadzi? Yezo wasiwa pachena.
gongongo meso dzondo tinokuziva mano ako tinoziva iwe ngwena tinokuzivisisa vanosi kunyeurira vakuramwa vanosi kupa briefing makuseneka ega vakuramwa wasara oga mira tione unogona kuba uri number 1 iwe nkwena zvino mavhi 11 aya abudiswa na bombshell runesu geza yezoko taura tione bombshell wazviita nyadzi dzinokunda rufu vakomana ndakutaurira iZimbabwe bwena haigari pasina mvura kuigona budisai mvura mudhamu inosara yangoti gongongo yongozoti rapata yogano mushana ndizvo zvinoitwa kuorora ngwena yezvoko mvura tototanga kubvisa geza chiororo chokwadi geza uri chiororo isu yedu ananyatsimba mutota roko ndorichinzi wafa nana Chamisa nana Chiwenga tanyarara zviporongo wega unozoti mwana wamukorekore wakaipa mukova wasama mawindo akasama mepe ikati uyai napano bambo gore rino unopona ere ngwena mepo yauya kwauri yakaipa iyo aone ere mubvunzo watinokubvunza uyo woinoi mumwe mubvunzo ndiani achamisa mastrike aya ndiani zvibayo wega zvaiva nangwarati chii tinokupa kusanyara iwe ngwena mano ako ose tamaona unochokwadi here iwe kuda kutora mbavha kuisa pauvhaisi muutungamiri hwenyika tabangu here vakomana kwete taramba haivhiwi tagwirei here vakomana tati aiwa kwete bodotso saka ani vakadzi nevana vako here kwete hakuna zvakadaro isu toti kwauri gogogo ine mastrike okudzinga iwe nevana vako nezviganada zvako okoyo nestrike terera iwe ngwena unozvinetsa nestress chengetedza utano hwako ngwena ndamba kuudzwa akaonekwa nembonje pauma vanhu vachema newe mhani iwe ngwena nguva yarebesa chibva siya masiripita ako aya masiye iwe ngwena tokuudza iwe gotsi papata ino atarindwa naniko chabangu uyo masoja aramwa atarindwa nani vana veZimbabwe vatsamwa atarindwa nani Chivhayo isu taramba masoja aramba atarindwa naniko tagwirei zvamaidada nemasoja masoja ati kwete vatarindwa nani vakadzi vako vaya vose neuwandu hwavo netwana twako tuya twakawanda sembeva vatarindwa nani masoja aramba muchero unoregwa uchanaka isu vananyatsimba mutota hatinyari uye hatinyari tinonyora uye tinotaura muimbi Bhoso okwaNehemiya Mutendi
akaimba zvausingadi bva ndizvo zvaunoita. Chedu kusoredza. Chenjerai mbavha. Kuno kwaita mbavha inonzi Garwe. Chenjerai mbavha. Ndati muchero unoregwa uchanaka. Usati wadzinganiswa tadaidzira kuti chenjerai mbavha. Garwe, terera. Unozvibatisireko marasha awa nemoto? Unozvifusirireko norufuso urwo runopisa? Iwe Garwe, usaita semunhu anorwarawo iwe. Haunyari nei naye ungwena? Kuda kuisa tsabangu pauvhaisi hwenyika here? Nyara semunhu mukuru. Siya kubata rufuso urwo, iwe Garwe, unotsva. Zimbabwe yaramba. Wasinga here kuda kurasisa Chiwenga uyo? Wakanganwa here kuti Chiwenga ndiye muraramisi wako? Paya pawakadzinganiswa nechikara. Bob. Kudenga kuna Mwari uko Garwe. Ukapota uchirasisa vanhu vakuraramisa, Mwari ndiye achakutsivira. Rega uone ndamba kuudzwa yakaonekwa nembonje pauma. Kumagumo kwako kucharwadza iwe Garwe. Ngwena, terera mvura yako kubviswa mudhamiro. Unosara uri pakaoma. Iwe ngwena, ibvapo. Siya Zimbabwe. Siya makuna siya iwe ngwena. Tati siya. Unodyireko wa mpengo unouraya uwo. Siya unofa usarya wa mpengo iwe Garwe. Mashoko avakuru awiri pasi. Hausati waneta here iwe ngwena? Ingana vana vadiki vane unyanzvi tinawo wani. Vana Nero, Nelson Chamisa, vana Chiwenga, vana Nyoka yamabhunu, kozoita Madhara vana Nyatimba Mutota. Kana kuti wafa tinenge tichivatsigira vana ava. Rega vatonge. Vasiye vana vatonge vasiye. Wanyanya kukara ibvapo iwe, watsembera ibva. Haunyari here kuginyabvira mwana wakawina womutorera umambo hwake? Haunyari here kurasisa Chiwenga iwe Garwe? Ndiwe wega here ane muromo? Ndiwe wega here ane dumbu? Garwe, siya. Takanguva tati rega tikuyamure, tikutorere mutoro uyu zvikurerukire, iwe kang'ang'a. Saka tokudini? Kudzinga nyuchi pamukoko hakunetsi. Hakunetsi varume, kandai masoswe. Kana soswe rangofamba pamukoko utaona nyuchi dzobhuruka. Saka tinoti kudini? Chinoponesa ngwena imvura, hama dzangu. Bvisai mvura mudhamu. Muchariona Garwe roti kwaswa richibuda richienda. Wadirei kufamba uchinzi hero nezvana zvidoridori? Naiwe ngwena Garwe, siya. Kana chinzi hero zvinoreva rii? Hero Gororo, hero Zimuroi, hero Zimondi, hero Zigananda, hero Zimpoko, hero Zidumdum, hero Zigoritoto. Panonzi hero kureva kuipa. Hausati wazviona mazano tinawo. Izvi zvinotasandisa museve umwe chete pazana remiseve yatinayo. Takandageza ndiyo joka yedu, ndiro sose redu rokutanga. Haupabudi apa ngwena, haupabudi. Waigona waitouya tokukumbirira ruregerero tokusiya. Anonzi Bombshell, anonzi Runesu, anonzi Geza, anogeza nyika.
ini ndinonzi wafa okoyo ngwena mvura tabvisa shambira tione haupamiri apo panopisa apo hapana mvura apo hapamirwe ibvapo iwe gororo ibvapo haunzineiko iwe garwe hausati watsva wedzerai moto varume zvigananda touyako okoyo zvigananda okoyo tanga kuuya taakutouya pauri dzingai makudo mumunda varume tava mueconomic war iko zvino hondo dzako dzawairwadzira dzaiva dzokutamba iyo zvino tava muino inonzi economic war patichaimba saeloti manyika tichiti shera mabuzmen shera mayusa shera mayusa shera mayusa shera mayusa shera usakanganwa nzimbo dzataimba kuondewe iye zvinotoimba zvamayusa nokuti vana vezimbabwe vanodawo mari dzokuvaka dzimba dzavo tichaimba saizvozvo apa vana vezimbabwe vatafara tichivahoresa mayusa iwo ma 1500 atakanguva tabvira kutaura 1500 pamwedzi pamushandi anotowana mari shoma pane vese nyika inoita farapo tichavhura maindastiri iwe ngwena unokoniwereko zvinhu zvakapfava kudai nyika ichafarapo tichawedzera mapensheni mari dzavo kuti dzisvike pama1000 nyika yakanyanya kutambura regai timboripa vanhu vapuwe mari dzavo vambori yavo vafare nyika ichafara apo vana mujibha nanati mbwido tichavapawo pei dzakainzana nedzamakomrade zviro kwazvo vanhu vakashanda hausati vairetakura gidiwe uine nzara mudumbu inga vaikubikira 1 haunyari neko ngwena nyadzi dzinokunda rufu nyika ichafara misikatika vaita madire nemota dzavo nyika ichafara apo mavhenda achaita madire kusvika tamagadzirira zvakanaka nyika ichafara apo varimi vachachengesa zvirimwa zvavo pasina unovarongera mitengo nyika ichafara apa vashandi vachahoreswa mari dzakanaka uye vasingachadzingwi mabasa netumutemo twako twawakaruka iwe garwe nyika ichafara ichafarisisa apa macross border achapinda nezvinhu zvavo majuti taderedza zviro kwazvo majuti tinoderedza nyika ichafara apo mateksi ose achaderera nyika ichafara mabacklog ese emakanzuro tabvisa vanhu vazorore mutoro wavo kavapa uyu nyika ichafara ichafarisisa zviro kwazvo apo mitengo yaderera muzvitoro nyika ichafara mari yavo yakutenga nyika ichafara kodzero dzavanhu dzadzoserwa panzvimbo nyika inofara zviro kwazvo ndinokutaurira iwe gara iwe chamisa mira panzvimbo somusambangwena iwe geza gadzirira enderera mberi kwomwena kusvika garwe rabuda bvisa mvura mudhamu risari riri pazuva garwe iro geza nyika iwe chiwenga usamirira kutongwa negarwe chiwenga usamirira kudzingwa negarwe zvinonyadzisa mani ona nyika yese yati jamu yakanaka kwauri ingatanguri taridza hwamanda wani kuti chiuya chiwenga tinokusapota uchadei uko mhiri kwasave uko naiwe chiwenga uya kuvanhu tikutsigire utenge nyika uri panhu pamwe natamisa wamirireko naiwe ngwe nechiwenga iwe Nyatsimba Mutota batsira vanava tinokuziva Nyatsimba Mutota zita rako pahondo richinzi wafa mira na vana nguva yakwana zvino iwe Nyatsimba Mutota koimi ruzhinji rweZimbabwe
maregerei kusunura naini imbai zvenyu nziyo dzenyu dziya dzokuuya kwenyika yenyu inonzi Zimbabwe kubva murusambwa rwainga yapinzwa naNgwena. Garwe harina pfungwa, garwe rinongoziva kuuraya chete, garwe rinomwa ropa, garwe haribatsiriba, garwe raidera nemasoja. Zvino masoja tabvisa aramwa, woenda nepi nhaye Ngwena? Rwendo rwatiri kupinda urwu ndorwefainal, ndorwokupedzisira. Angotirwisa chete naye nomumvura mese. Kurwisa kudini? Vamwe vobvunza mubvunzo. Mhinduro yoti kuita zvinochemedza nyika yese, kuita zvinoita kuti nyika itambure. Kuchemedza nyika kudiniko? Kurwadzisa ruzhinji rwevanhu. Kana uri munhu, funga. Mwana weZimbabwe, tati funga, reve tindike, inzwa mashoko avakuru. Takakutaurirai wani kuti tichataura namadimikira. Yezvoko Ngwena wakamira pamwena, paunongoti cheu dhiri wapinda mumwena. Inga nguva tabvira kukuyambira. Haunzwi shonaneko naiwe Garwe, ibva paumire pakaipa. Garwe, ibvapo. Imi vana veZimbabwe, yambiro makapiwa yakakwana. Zvino panguva ino ukarwa chete nokurwisana nemovement iyo iyi, nedefinition yatakupa yokurwisa, yangova mhosva yenyu. Ndamba kuudzwa hanzi wakaonekwa neko, akaonekwa nembonje pauma. Kana uri munhu, funga mwana weZimbabwe. Inga takangova tabvira kukuyambirai. Ungafa here kana ukazira kwemavhiki maviri oga? Irya zvaunazvo mumba gadzirira. Isati zvinhu zvako zvokurya mumba kwakanaya, hakuna unova nenzara. Irya sadza nomunyu. Tinoda kubvisa mvura Ngwena isare iri pamhene iyo. Naiwe Gudo, wamirireko naye Gudo? Zvounonzi zvemakwira miti? Dzambira gotsi raNgwena, dzambira gotsi raNgwena utsunye nenzara dzako dzakateswa idzo. Tsunya nyudza nzara naye Gudo. Gudo unorutsikiro rwenyika mani iwe. Usati nyadzisa Gudo. Zvazvinonzi zveGudo guru. Hauna kuona here stanzi yakanga yakatorwa? Stanzi yatakugara takatora isu yeGudo guru. Hauna kuona here stanzi yakatorwa naSanyatwe apo aigadzwa uminista? Iwe Sanyatwe, kunzi minista akure kuti ugeneral hwapera. Mira somusamba Ngwena, mira somusamba Ngwena. Garwe harisiro regari nedumbu. Iwe Zimbabwe, teerera zvaunoudzwa naNjatsimba Mutota, zitetezi ziguru renyika inonzi Zimbabwe. Tinokutendai vana veZimbabwe, vane nzeve dzokunzwa vanzwa. Murume uya wazoshiwa pachena, ami yakumuramba zvino. Chirega uone zvichatevera. Ndakakutaurira, ndakamudza ndikati hokoyo. Ndakamudza ndikati hokoyo masiripiti ageza asati apera. Une unyanzvi zvausati wakamboona. Izvi zvawaona zvidoko, rega uone zviri kutevera. Mira wakadaro. Mira wakadaro. Kana une njere, tiza. Imhosva dzako iwe Garwe, takuyambira. Ndamba kuudzwa akaonekwa nembonje pauma. Uchachema mangwana imhosva dzako. Isumwi. We thank you, Zimbabwe. Nyatsimba Mutota talking to you about things that are currently happening. Rumor has it that this man is now retiring on his own. After I told you that he is going to retire on his own accord.